Garai. Kare kwa mwezi. Nyangana ni kuno. Kaza makatasa. Haya vamwe vazukuru venyu ava sekuru Tinotenda mzukuru vakaridza mhere kwatiri nedambudziko riri kuvanetsa mumusha mavo paukama hwavo ipapapa. Tani moyo, zukuru tani moyo, mnolimba? Anzukuru seiko kusimba zukuru. Chani chavuta? Marwadzo. Chii charwadza wazukuru wangu. Mwenina wangu ndiye alikuwa. Akatanga South Africa kuno. Simudza izwi. Akatanga South Africa kurwara. Ndanga ndiri kuno. Vanongoenda zvokungofonera unonzi aita sei ari kurwara. Saka ndopakazei hanzvadzi kangu kamuona. Saka amuona kudaro ndopaakabvaita sei ndopaakabva adzora kuti bhadzichaita sei ari kurwara asi ari muhospital. Akaita mwedzi ari muhospital. Saka paakadzokera muhospital kwechitu ndopaakatadza kuita sei ndopaakatadza kutaura. Saka zvinhu zvinongondinetsa kutoti zvinokonzerwa nei. Ngashame ka? Hanzi ngashame. Saka 2018 pane mumwe mukomana pazvakachambotaura kuti pane mwana wenzadzi yangu akafa futi asingakwanisi kutaura. Saka uya tatobva kunoita mwana wenzadzi hatina tomboita mwedzi wangosvika totombopera ngekuti tatakamuigwa muri miswa muri mwedzi ndo asisaziva asi anga date raiti 17. Saka nzadzi yangu ndopaakanga ariko kumusha ukamwanzadzi kati katinongotedzera takadaro pautatu wedu ndopaakati mai Nikora toda kuti muye kutauni toda kuzonzwa idi maelections dziri pashi tiri pamwe chete ndiri kubhuri racho iro. Saka pakangoita 3 days wabva ndinzwe kuma 11 akundifonera zvikanzi anonzi adonha South Africa. Anditi inyore pamwewo wachadonha chita sei achamuka. Saka zvinonetsa manje yavanga kungonziwo kurwarawo tichikwanisawo kuita sei achikwanisawo kutaura tichinzwisisana. Saka pane zvimwe zvaunototi izvo handisi kumbozvinzwa ini ndotongomutedzero akanditeerera indototi ndotomutedzero tosika. Asi munoona hangu mumwedzi munguva mukutsamwa anoti ayopitseke mazvaona akatsamwa kwana asi kuti muchitaurawo dzimwe nguva muchiseka aiva ipapo panobatika haazotaure zvozvinzi. Kana ari mapirisi chaiwo unenge uchingonzi tengai mapirisi anogwinya. Anonwa mapirisi eBP onzi eshuga. Saka mapirisi achona dzimwe tinongoishingotiwo tadai tangosvetuka tichimutengero mapirisi. Chete zvandingataure sekuru hapana kuti ndakaziva. Saka tupi madzimba rini tupi? Miri wakanzonorwadzira. Mumiri. Yanya kurwadza makumbo. Rakatanga ndeiri. Robva razouya ripi? Robva razouya iri ranhasi rakasvimba iri. Saka iri rakazovhurwa nevamwe nesi nekutanga kusvina kudai pachibuda urwa. Saka tinechingoti ishuga. Hatichaziva kuti ishuga chaiyo kana kuti ndeyavo handizivi.
Saka akhala nani ku South Africa kwangari? Aigara nemurume wake nevana vake. Saka murume adasara uko? Murume ari kumarondera uko. Imabwera maika kuno? Hapasisina kuenda. Iye anoti ndipei mukadzi wangu. Iye mukadzi achirwara. Sekuru atosimba uyu. Nokutoti pandakatanga kutomuona ndakatombobuda futi panze. Ndotombotanga ndachichema. Kuti ndiri here munei. Maimi muda mutenga pamwe iye ndada kuunza zvamwetu mudziva tani. Zvanzi mimi makamutora pamurume, ko murume pamwe iye ndiye akakonzeresa izvezvi, munoziva sei? Inini hangu zvinoitika sekuru ndezvekuti chidhako achirere munhu. Ndautaura chokwadi. Ndosaka nambabvunza ndirume kuti makwara paribe makwara yadabata-bata. Kuti adoona zvasingafanira kuona. Pamushonga iye nemurume hakuna here kubata kwakaitika. Sewandaigara kwandakadzisira. Ndaigaro kumba kuiwa chigaro uko. Handizoziva. Shoma. Hanzi makambobata mishonga here. Ko baba sekuru anekla. Nokuti toyaishandira murume. Murume wacho anga ari guruma wemahachi. Saka hatizozivawo ikoko muguruma wachona. Guruma zvichireva kuti anonzi maguruma akawanikwa achishandira manya nemabhiza. Vanotraina mabhiza. Ndizvozvo. ya apa padarema Pane nyaya. padarema kwene kwete dzokusenzeka nadzane. Pade kutoro pakura kwazvo kwete zvekunyepa. Kuita kutsvatsvadzira kuti tipate kuti chiri paponi zvimbanetsa. Kuita kutsvaga kuti tiri kubata papi chaipo. Kutangira papi. Ndepana murume wake anogona kutaura tichibvunza kuti mwanzako ndatakatani ndafamba sei. Ndaikwanisa kutarisa kuti zvii zvakaitika, angakwanisa here kupindawo mudare tizive. Tibatrayana asi iye murume ari kuti uyo akabuda achienda kumugeza mubhadhi. Izvinhu zvakaitikira mubhadhi. Saka hanzi nemurume wacho ndakazoona nguva yaita sei yareba. Munhu asati aita sei asati auya. Ndopaakamusvikira. Munoziva kana munhu uchida kugeza kana kuti mvura iri mubhaketi chaicho unenge wakaita kuchonjomara paari kuda hanzi yanga akangobata sipo akamira sei akangosimba akangodai. Ndomaitikira zvakaita hanzi ndopandakazomusumudza kwakumhanya naye kuhospital. apa chaupai mankhwala Chaupai mshonga. unokonza mchana kunyumba. Unoshandisa. Uphara mwesa. Polija chino. Nokutora mugoti wekucharusa sadza uyu. Unoshandisa mugoti. Sa Uchautoresa mumarutivi macho. Nokubata rurimi muchitonza. Bata rurimi rwake. Try
Zvidaoma zvamwezvi. Zvidaoma kutraya kuti sekuru kadzura nyama kabanga. Amene pana zvinango. Meno pane zvinhu. Saka ndichitora mugoto uyu ndoisa mugoshonga ndosodai. Sekuru hapana hako zvinhu ndizvo zvechete zvandandinotongosemuona izvozvo ndongoti urwere munongonzi murwere womunaye asi muchida sei muchitaura ukatoona akaenda kwakati oti alright mongo tauzana. Saka kana panofanirwa sekuru Sekuru pane zvakureva amene sekuru kuti zvingave zvakakonzerwa nei zviri kubata mwana mukadzi mudzimai ya mzukuru zvamwezvi semazira yathu isu kuona chinhu chisina funani kuonewa kukwidibira mushonga tiri pai ona mukachiri vanofana kukudubura apa ukafika mzukuru kukudubura apa ukati ha zvamara kuti uchireva-reva palibe ukareva-reva unondakauza uyu kuti zvandaona uku kana bva afunga izwi zvamara zvichiitika zvamwezvi. Zvanzi nasekuru utaura kwakuita utaura kuti pane zvakaitika zvekuti zvinhu izvi zvakanga zvisingafanire kuonekwa nauyu. Saka paakasimudza chinhu ipapo wakavhunduka kudai voisi rakavhara kuitira kuti iwo unozokwanisa kunoshambadza kunotaura kune vamwe vanhu. Saka sekuru ari kutaura wakananga kumba kwake kumurume wake. Ndonyaya iri kutaura ndozviri apa. Chaakaona kuti ngwezi chamwecho dasina kudona asina vhara izvi aitaurira murume. Zvanzi nekuti dai asina kuvharwa izwi iye aitaura kana kuhama. Zvatoramba izvo mwedzi kuti arerere. Saka murume akazviramba kuti aiwa aufanire kutaura. Saka regai tivhare izwi rake kuti arege kutaura. Ane ushereketwa. Imi ndimunogona kutaura nemunina wenyu. Zvekutaura sekuru ari kuzviziva here kuti pane zvimwe zvinhu zvaakaona zvakamushamisa zvakamukachakamadza ari kumba kwaanogara nemurume wake kuSouth Africa ikoko. Panze pane zvawakamboona here? Ndaona kuona. Pawakaenda kunogeza iwe wakaonei? Hapana chakakudonhera? Pane ari kuti pane chokuisira sipo chirei inonzi chii chakadonha chikakurwa mumusoro tomboti chishawa chete chikana chokuisira bhutsu chokuisira bhutsu ndo chakamudonhera musi ndo chakamurwa mumusoro. Nonge chikuisira bhutsu unogona kuona ko chekuisira bhutsu asi chisiri icho. Ameno kana pane zvimwe ivo havana zvavada kutaurira imiri kuti mubvunze sekuru. Hamuna zvamuda kutaurira sekuru koma wenyara kuti vabvunze kuna sekuru vakubvunzirei. Saka asi zvakazouya zvekuoparetwa ndo zvakatanga
asi taitotaura pasitobva tatandambudzi saka kuzorwara kwaakaita ndokauti hatisi totongoti izvozvo kunoti munhu anodonha akambostroka ari ikoko kauti tinoti pamwe ndozvinomuti asenda sei futi kutaura here stroke chii hatizivi saka iye anenge achiti pamwe kuchekwa kwandakaita apa ndokunokonzeresa ndase kusataura zvefuti zvinoti mapirisi chaizvo toita kumukuira haachagona kumedza pirisi kuti kokudya chikafu aiwa chikafu anocho asi kapirisi kadikidiki kadai chikafu anachichaita dzakumwa pirisi mvura kapu yese inotopera kapirisi yasinotomboka kasina kutomboenda saka takatongoona kuti zvitongorinyora mapirisi acho anenge rimwe rinenge rakakura kudai saka takazongoti arega ndongoita zvokuita zvekupwanya mapirisi acho ndongomakurunga ungonwa apa chitombowawa eshuga acho anowawa nerekugwinya asi zvataura sekuti muchapiwa mushonga mazvinzoro aiwa munoshandisa aiwa tinotenda sekuru kana pane zvimwe zvamuri kuona pavazukuru venyu munogona ngovatsanangurira vazukuru ava zviri kurema kuti murume wasara ndiye munhu afana kubvunzwa zvakasimba kuti pamashandiro enyu kubasa nemahora imi mamuri kuno mudzimai nemurume wakanga ropa saka ndiye anokwanisa kutsanangudza mamiriro yakaita kuhwara kwomudzimai wake saka zvisinei changoedzawo kubatsira vange zvakamira sei vangaite sei kuti auye nekuti havasi kutaudzana ka aita sei kuuya kwake kunobatsira kupona kwemuzukuru tichaedza kupa mushonga anokandidzira nokupisa achirerera murume wake kuti anogona kuuya achiona mudzimai wake anogoti kuirirana chavo chaipo nokuti iye manje zvaaitaka iti tikatumirwa mari nemwana weuyu yemapirisi saka iye aibva ona kunge tikudya mari yakira sei yakawanda apo mapirisi aya achidhura sekuru rodaito matenga pafamasi pana 40 paipaya achitoita $58 apo tatumirwa $70 muri kudya mari chichi makanditorera mukadzi wangu tsatsi yangu yakati uya kutore chi mukadzi wangu iye munhu anoda munhu ungati urikuenda kunoona munhu parosito uya wakapera kudhako kusvika ini ndabvawo kumba ndikuda kuenda kunomuona ndakamusvika achipopota waingei saka waingei chichichi ndamuti uri kudei inini ndini mwana wameko uri kudei akati ndine nzara ndikati une nzara sonzi ndobva ndadzika pasi ndobva ndaenda pakashopai ndamutengera chinga ndamutengera dhingi uri kudei aingodai so nemvura chichi zvitu ndomutengera ndouya murume wacho noutobuda kana utombota amai gurume angona ndiri kuenda saka inini anodai mazvona saka ndinotongoti pamwe munhu iye ndakakonzeresa ndinofungidzira oma muchiti avaimboshanda pamurungu aishanda ndobva vaya kuno zimbabwe vagara ndobva vadzokera iko ini ndakusiya basa saka zvinhu hazvina kusvika kumarondera munhu yozofona abva atobhuruka foni namba dzake uyu ndokutaura nemurungu wake futi obva semunhu aimuda obva mutiita sei soka zokuti akanga totenga zvinhu zvake zvakawandisa zvinokuti avhure saluni yake masona nanhasi zvimwe zvino zviriko zvimwe zvinongonzi zviri kuko saka uyu murume aingoti tobva tazoti yakaendesa masofa kumaronda 2016 achigara kumaronda saka nenyaya yekushayiwa mapirisi ndotakabva tazonotora mapirisi aya masofa aya tikamatengesa iye angoti auya mutore zvinhu zvenyu chichichichi zvishota mutakaita tikatora masofa tikamatengesa ini ndirongozonotiwo kutengerwa ukabhero nehanzvadzi yangu chiita sei chitengesa asi sekuru munozwa kuti nyama inoneta unonzwa kuti zvino zvenhasi ine ndikunzwa kuda kurara asi hakwanise kuita sei kurara unenge uchingoti mwedzi wakita sei mwedzi wakupera ndechida mari yemapirisi
Akanaka. Pakanaka munobatsirwa nasekuru toona kuti zvinosvika papi. Tinotenda.